Takamire muri pamberi penyu pane mhuri yekwamatikinyidze yakatungamirirwa naJames. Toya mhuri yekwamvurume. Akatungamirira mhuri yekwamvurume ndiani? Elisha. Akatungamirwa naElisha. Zvakanyorwa panapa ndo zvisiri kunyatso buda kuti asi inyaya yekukurukira nezvekufa kwani kwaElisha. Tichita riko payakapinda ndoda kuita riko takazoipa pakaita makakatano handiti wakaramba kuripa izvo hawana kuramba kuripa asi mutongo wakataurwa sekuchuru ndo wamakauya changamire mukati kutaura naye munhu wanani pakanga pataurwa maechi 26 inini handina kuzodzidzikisa here pamakataura changamire chiremba akanga vasimbisa kuti kana paine kupaurwa kwaitwa musatambire kukataurwa tifutiri hakuna zvakadaro. Mambo ndiwo vanotongayo vanoona ngozi tinoitaurira kuti tambira mari yakati nekuti ari mudunhu ramakoni. Makoni akaona kuti naui kuti zviro zvipere anodii anotaurira zviro zvodii zvogadzirwa dare ropera ngozi dzopera. Ndichirembani akanga ataura Dewa. Ndaziziya Dewa ngaine problem 26 right. Chiuyai, I think muruda kupoperwa handiti kuti mubhadhari. Ndizvozvo isusu sekutaura kwamama akaita semutongo wamama akapa panguva iyoyo manga makataura izvo muchiti mombe dzofanirwa kuita 18 pa18 1 yanga ichizopiwa changamire imwe ichizopiwa iye chiremba pane idzodzo mbiri takatoendesa kwachangamire yakaenda yachiremba yakaenda 16 ndo dzadzakazonzi ndo dzinoenda kwamvurume. Saka pa16 idzodzo ndo dzatakagadzira patakagadzira madetsa izvezvi tanga ndizvozvo tanadzo vana mvurume tinoda kuita zvinhu kana mambo achinge ataura anenge achiita kuti pave nerugare ende ngozi haisi ngozi yekutanga yatatonga muno ichindopera. Mambo kana ataura anenge ari kutaura kuti pave nerugare handiti basa ridi ribatwe so that vanhu vagare zvakanaka. Saka chichemo changu inini mambo kuti kana tadaro pa16 mombe hazvinetsi kuti munobvisa kana nhanhatu 6 dzamunochindopa munhu amunei mapa kuti andoroore nemombe idzodzo achikwanisa kuita rora rake dzimwe moona kuti dzofambiswa semhuri. pasina chakaipa changamire asi chatinongotya rufu sechangamire kuti ikazoita rimwe. Aiwa, mambo kana atotaura kuti zviro izvi ngazviitike ngozi yacho inototeerera mambo
hakuna ngozi isingateereri mambo wataura. Pamusoro mambo handizivi kuti wezi chiremba patakatuserwa vakanowedzera inini wakati ukadzikisa mombe idzodzo pa26 zvichakunetsa iwe nekuti manini awacho ndozvatiutaura hakuna chisingaziva muchangamire. Ndosaka muchiona madzisabhuku, madzishe nemadzimambo kare ezvinezvi ndopauchiita mutemo. Vanhu vaonenzi kana parufo vanotarira kumakuva. Mambo anotonga wakafa newapenyu, ende wakafa ndo wakatowanda pane wapenyu, ngekuti izvo nhasi bedzi nyaya dzengozi yaive yechipiri sindonandizo sundani. Saka kwete experience mambo anotonzikwa nengozi kuteererwa chako chako kuti iwe uda mombe dzakati, inini samambo vanhu vangu bvisa mombe dzakati, wachitarira ngozi. Saka imimi kutaura imimi kuti chiremba akanditi ukabvuma iwo imimi kana pane chakunetsai muno yakuna mambo ndimi akati ndanga mambo muchiti mimi ngozi neudza chita zvakati. Saka ndaikumbirawo kuti kana ichihapa mweya wacho itaura wechiudza ndichinzwa kuti ngozi ita zvakati kana ichibvuma ibvuma. Pana chiremba here endai kuti nachiremba izvozvo motaura ndozvataurwa namambo handiti. Saka chiendai mundotaura moitaurira ngozi kuti inokutaurai kuti kubva pa26 kuenda pa16 18 pa18 chiendai mundoege zviitwe ripeni endai. taenda kuseri kwechikuri chakabva vanoitwa samaita vari panamba 2 kubva kunokwandira vabva vatobuda nemhepo iyoyo yaEmanuel yaElisha ndokubva yatanga kutotaura zvido zvairi kuda. Ikati ini handisi kuramba tiripirana, ndiri kuda kuti tifambe nemuronga, nokuti inini pandiri panapa ndotoine imwe mhepo iri kumashure asi inoda muzukuru. Muzukuru anonzi Nandara ngaauye, ndiye ari kudiwa kuti zvese zviri kudiwa izvi zvifambe zvakanaka. Mhepo iyi yazokumbirawo kuna chiremba kuti chiremba zvakangonaka kuti tigone kufambidzana asi muzukuru aripo, topinda mumusha mavanhu tochiita zvirongwa zvinodiwa kune uyo akashaya. Saka muzukuru uyo azofonerwa nehama yacho vari pakati apa, ndokubva vataura naye. Pane yangu foni ambura, asi pavazotaura naye sekuru vacho vari kuti aiwa muzukuru, tiri kukukumbira kuti panauya toda kuti tigadzirise chivanhu ichi, mweya uyu uzorora. Ndo payazosvika pakunzwisisika. Saka abvuma, ndokubva vaitirwa dare racho kuti agone kuuya dare rienderere mberi. Saka pasina muzukuru mhepo yataura kuti hapana kwatinoenda, toda muzukuru iyeye, nokuti akamonzi auye pakutanga akakundikana. Saka pamombe haana kuzosvika kuti dzawirirana dzatotaurwa 26 padzakambotanga ipapo. Zvikanzi asi mhepo paisati yataura chiremba vatiwo musarambe kuripira, gamuchirai maripirano uye tambirai zvinenge zvauya zvinokwanisika kubatika. Ndokubva vavapandira nemo ndokubva vanzwisisa mhepo iyi ndobva yabata, ndobva yatanga kuchitaura manje zviri maringe nekufa kwakaita mufi nezviri kudiwa neuyo asipo akambodaidzwa kwokutanga akatadza kuve anowanikwa. Saka mhepo yataura kuti hazvigoneki kuti
kuti dai rinde mberi kana Emmanuel Nandarawo asi kuti kune zvatiri kuda zvichizokupurwa naiye asi pamusoro. Saka tawirirana kuti chishanu chinotevera musi wa2 vouya panapo vodzoka zvekare pano tinotenda musi wa9 but kana vari kuuyawo vanouya todaidza chirembo ouya kuti vaite iye kuzofambira vanodaro. Alright, hanzi musi wa9 manzwa here mouya musi wa9. Halo musi wa9 uyu muzukuru ouya dare royeka asi mombe 16 dzagamuchirwa handiti kuti zvinge zviripo so that zviva zvaende kundoita basa richindoita vatoti mombe dzizoga dzigare dzakaringana angadzigare dziripo ndizvozvo hanzi ngadzigare dziripo asi dare richatanga ragara tisati taita process yekuti dziende. Ndizvozvo hadzingoti nhise maswitsi nekuti ukati nhase maswitsi haiperi ngozi notoda kuti idi itaurirwe. Saka imimi moya musi wa9 towataisa dheti manje rekuti because pachada kubikwa doro panotoda about 2 to 3 weeks pobikwa doro rinozondoitwa ipapo nezvinozondoitwa zvichigadzirirwa handiti. No, it's okay. Chigara mombe 16 dzayo dziripo musi wa9 mouya muzukuru dare robva rarongwa then toita pamombe 16 avanoita munouya musi wa9 okay munouya musi wa9 tobva taripedza zvatiri kutaura mambo ari kutaura kuti mogadzira mombe 16 handiti chinipanza chingamiki wakanga wamambo wakatobvisa wekwachiremba handiti yakaenda. Okay, toonana musi wa9.